Ndakarara uno. Ko, ndasvika sei kuno? Svika sei kuno kanenedzero wanga wadhakwa. Ndachako? Kwatataenda kupakita kachimira mumba kwangu. Ndikauya newe muno? Eh. Kumba kwako kuno? Eh. Good. Ndikuona kufunga kuti ndiri kucharara ini. Ndikuona ndakarara kuno. Kuno ndabatu. Ndakamwa doro. Eh, wakani. Wakomana ka. Wakomana ka. Inga uri pindiro. Kuendese ndingodoro kuti Ko akati anoda doro handindiwo. Hauna ko kutadza kundidzosera kumba kuti ende kumba. Hauna unoshandiswa nemweya yakaipa. Apa apart from all things, apart from all things, zvako chinhu chawaita nguo yangu iyi kugumanisa ndinedya ndinakadya poko apa. Handindiwo wakati unoda musoro wepoko here? Ndakadya. Wakatenga nemari yako. Ah, ndakadya nepoko. Wakadya poko handindiwo wakati ukuida. Wakomana ka, wakomana ka, zvamunoita ka. Handindiwo wakatoipedzera. Aiwa, pane zvimwe zvekuti unofanira kuwirirana mangwana. Saka kana uchisiya mudiki unachidya poko unoda kuita sei? Saka ingaita sei kana watonoida poko yacho? Hauona ndinani akuona zvimwe zvese tingataurira zvimwe zvese tingataurira zvitadzo zvese zvawandiitisa munomu asi papoku ndopawakanganisa. Imi muramba mutaura nezvepoko izvi. Ko kupomba kwese kwamarara muchiita usiku hwese hamukuoni. Ah, usafananidze zvinhu zvine basa nezvinhu zvisina basa. Kupomba kwaka kupomba nepoko eh, poko inomhoresa ka inomhoresa ka. Zvakasiyanei kupomba kwamairara muchiita usiku hwese nekudya poko Ah, zvakasiyanei. kuziva zvaunoita pana ndatomuona izvozvi vanoisa kana kuti kudii. Pane sangano vechii? Unoziva ndiri mudikoni here? Ah, vanotomboziva. Unoziva zvandiri kubhara baba zvinhu. Kondiendesa kuchimbo changu saka.